Nokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwamupurwa. Nhasi tiri munzvimbo yeshokunze uko kwatida kutaura nemudzimai anonzi Patience auyewo nenhau atsvaga rubatsiro pamusoro pemwana wake waanoti iye ari kurwara. Patience, ndinokuchingamidza. Unogona kutitaura zvisere pamusoro pemwana wawati ari kurwara? Tanyaradzwa haana kuzvarwa aine urema. Tanyaradzwa urema hwake hwakazouya aine 2 years. Zvakakonzera auya aine 2 years. Baba vacho pandikaita nhumbu vakaramba. Vakazouya vachida kuona mwana. Vauya vachida kuona mwana ndobva ndaramba ndikati hauna chi hauna mwana. Asi akangoti achienda kuchipera 2 weeks. Mwana akanga ari panze atori kumusana kwangu kwangoya mhepo. Ndo yakasvika bva yarova mwana. Ndakazongotarisa kuona mwana anga arereka chi anga arereka musoro. Mwana arereka musoro ndopa vakafunga ana mama vakamhanya vakati apamwe ibuka. Mwana ndopa akatanga kuiswa zvekukwizwa zvebuka. Vakanditenda nemwana kopi kuchipatara. Pandikamhanya ndichienda nemwana kuchipatara ndakatosangana nevamwe amai vakanditi mwana afa. Sekuti ndanga ndibva ndatodzoka. Mama bva nditi haana kufa, dzokera. Ndobva ndadzokera naye kuchipatara. Then naenda naye kuchipatara. Vekuchipatara vakangosvika vobva vamurapa. Vati mwana uyu afanira kurara pai panapa. Ndichibva ndadzokera kumba vataendawo kwatakaenda kwakanoshandirwawo. Saka ndichisvika pana mbuya vetinoshandirwa vakatondudza vakati uri kuendepi nemwana? Zvikanzi muri kuendepi nemwana? Ndikati ndauya kuti mundirapirawo mwana. Zvikanzi aiwa mwana aita sei afa? Ndikati gogo ndokumbirawo chingozama iwo. Zvikanzi ore tichimira ndizame zveshuwa vakamushandira. Vamushandira ndopa vakanditi dzokera naye kopi kumba. Vanditi dzokera naye kumba kana Mwari vatendera unozodzoka naye makuseni. Asi kana Mwari wo vatonga unenge wakuita sei inenge yatonamo. Zveshuwa mwana usiku kuma 12 akamuka akati ndoda tea. Ndikamuka ndikamubikira tea. Then ndaingoramba ndichingoenda chinoshandirwa kunani kuna mbuya ivavo. Alright. Saka tichipedzisei ndoda kuti mutsanangure kusvika kurarama kwake muchidimbu kusvika nhasi pamakutsvaga rubatsiro. Then zvazodaro paya takaramba tichigara naye anga kuita zvekutera mwedzi achigwina. Achitera mwedzi achigwina. Saka takazosvika pakapaine vamwe mbuya kumareni kwedu vairapa. Mbuya ivavo Pfari vairapawo vanhu vaibva kunze kwenyika. Vairapa vanhu vakawanda. Ndichibva ndaenda naye pana mbuya ivavo. Mbuya ivavo vakanditi mira ndikurapire. Kana dziri Pfari chaidzo ini ndinoita sei? Ndinodzirapa dzinopera. Asi kana dzisiri Pfari zvinonetsa. Ini ndikakupa mushonga wangu haufaniri kudzoka pano. Because handina munhu wandinopa mushonga akadzoka pano. Saka zvadaro vakandipa mushonga, mwana akaramba achingotera achiita sei achigwina. Kusvika ndagara ndakapedza gore mwana uyu achingorwara ari kumba. Achingorwara namai vangu vachiti ngatimurapisei. Kusvika tazonzi kune kufambawo. Zvikanzi endesai mwana uyu kupi kumba kwavo. Ndobva zveshuwa kwanga kuri kudhuze nekumusha kwedu. Ndatotaura namama vakati auraiti enda naye. Chibva ndaenda naye. Ndasvika mumusha umu ndakasvika kumba kwabamukuru. Bamukuru akati aiwa endesa nyaya iyi kwatete. Ndibva ndaendesa nyaya iyi kwatete. Tebva wanditi aiwa hazvina kushata kweiwo wakaregererei kuratidza munhu mwana. Ndikati tete zvinhu zvakandirwadzawo tese takanga tiri vana vadiki. But inini semunhu akanga arambo ndakanga ndine hashawo. Zvikanzi asa nhasi paane mwana. Vachibva vavafonera zveshuwa. Zvikanzi tine guwa muna September rasekuru vaoyo. Ndopa achauya nechine mwana tese tenge takaungana. Zveshuwa ndakasvikawo pamadhezi eguva aya. Vakaona mwana vakanditi chidzokera nemwana. Ndadzokera nemwana baba wacho vakazoya futi December Christmas bva vatitora nemwana vanaenda kumba kwavo. That time yavakatora mbuya vacho vakabva vanditi zvawauya nemwana hapana chakaita sei chakashata. Asi vakabva vazotora mwana bva vanogara naye kupi kuBulawayo. Vagara naye kuBulawayo. Kusvika inini ndakambosara ndichigara mumusha imomo nekuti ndanga ndapinda nemwana anoita sei anorwara. Kusvika ndakagarawo mumusha imomo kugara ndakagara zvinosvika 3 years. Kusvika ndazonzi aiwa imimi kusvika vabereki vangu vakupenga vakati saka chamakagona ndechipi? Makatora wenyu mwana. Ko wedu mamutorera mwana nhasi maudza ani vanhu vakuru. Wamati takutora chi? Takutora mwana because mwana uyu mangomutora kuvanhu vechi mwana mudiki. Vananzi ngatindogara kuBulawayo. Ndagara kuBulawayo zveshuwa ndakagara kusvika ndaona kuti hazvina zvandakagarira. Kusvika ndazoona kuti gandidzokere kupi because murume takanga tisinga yanga iri nhau yechi yemwana. Kusvika ndazosvika pakudzokera kumba kwedu ndadzokera kumba kwedu vandangosiyawo chi mwana. Asi ndandine nguva yekuti ndaipota ndichienda. Ndichidzoka kunomona ndichienda ndichidzoka kunomona. Kusvikawo mwana gogo vai vakafa. Pavakafa gogo ini handakuziva kuti gogo vaita sei vafa. Saka gogo vai vafa mwana uyu akazosara kugara nevamwe bamukuru. Kusvika mama wangu wazodzwa kuti imi mbuya vatanyaradzwa vakaita sei vakafa. Hana mama ndobva vanotora chi mwana uyu bva watangogara nechi nemwana. Ipapo Tanyanga ane makore That time Tanyaradzwa anga ine 11 years.
saka akagara kumusha kusvika pa11 makore akawanda sei? Kumusha makagara zvekuma because akapinda mumusha imomo ane 3 years because ndakazogara gore. Which means akagara mumusha imomo 8 years. Then zvazodaro paya amai vangu vamutora. Amai vangu ndobva vati vachifamba nemwana vachinzwa kuti mwana uyu zvinhu ndezvekumba kwavo. Zvinhu ndezvekumba kwavo. Vaifonera baba vemwana uyu. Vachiti chuya titese tifambe nemwana because zviri kunzi pari kuda paina baba vake kana amai yake. Baba vaiva hapana pawakamboti ngatite ndidzokere kunoita sei kune mwana. Kusvika kubereka kwangu kwakanoti mwana uyu anga akurwisa mai vangu. Mai vangu akati zvinokanaka kundirwisa toita sei. Saka that time inini ndaenda kuSouth Africa. Mama vangu ndipo wakatora mwana inini ndakanga ndisingazviziva asi ndaitogara nemunin'ina wavo. Ndipo wakatora mwana vakamudzosera kupi kumusha kuye. Pawakamudzosera kumusha kuye kwakanga kuina bamukuru mukoma watezvara vangu. Mukoma watezvara vangu vakatora mwana wakaita sei vakagara naye. Vagara nemwana uya vandatosvika pakudzoka ndibva ndanotaura navo. Vandatoti baba kuti adii kumbofamba nemwana tinzwa kuti mwana akaita sei chichiri kuitika pamwana. Ndobva vatonditi aiyewa izvi zvinhu zvakabatwa nani naamweni venyu. Saka mweni wenyu vakafa tichakwanisa kuita sei kuzvifambira. Chibva ndatoti ndikudzokera kubasa bva vatonditi murora dzokera kupi kubasa. Chibva ndadzokera kubasa. Kusvika tezara vangu vakasvika pakushayika. Vasvika time wakationa kuti nini ndakurwara. Vakabva vasvika pakuti vakomana ana bamukuru. Chiona zvekuita nechi nemwana. Because ina nchamukwanisa tanyaradzwa anoita sei anorwisa. Then bva vazosvika pakuya panapa komba kwa bamukuru panapa. Vasvika panapa bamukuru vakatanga kuzondifonera ndiri kuSouth. Zvikanzi maitanya ndasirwa mwana. Ndikati wale iti bamukuru ndazvinzwa kuti masirwa mwana. But ndotarisira kuuya muna September. Bamukuru bva saka bamukuru vaitaura nababa vemwana ini nababa vemwana atigare kumwe chete. Then pakazoiswa pakuti mwana akazotorwa bhanzi atsvagirwa musikana webasi. Atsvagirwa musikana webasi akambotanga chinogara kumba kwamai guru. Then achigara kumba kuya ndofunga sekutaura kwanga vaitirana nababa vemwana kuti uchauya musi wakati tozofambira mwana. Ndobva vanoti munhu uya asikuita sei haasikuuya kuzofambira mwana. Ndopa wakati saka lavhu toita sei nenhau yemwana. Saka baba vaye ndopa wakati ndopa akatsvaga odhira akati handina zvandingakwanisa kuita. Ndopa akatsvaga musikana. Atsvaga musikana webasa ndopa akati musikana uya ndopa akazondifonera akati ndaona musikana asi musikana uya ari kugara kumba kwabamukuru. Kusvika musikana yazoti chindipai mwana ndinogara naye kupi kumusha kwangu. Ndopa akatorwa mwana ndobva anogara kupi kumusha kuye. Vatanga baba mwana wangu zveshuwa vaitumira mari ini ndaitenga grocery remwana. Kusvika ndazodzoka kutotarisa mwana situation yemwana yakanga isisaiti. Ndobva ndatora mwana ndobva ndadzoka naye ndobva ndatomufonera baba mwana ndikati zvandasvika mwana akaita. Vatomufonera nevideo kubva atona mwana akati pechichero wasvika richi anomupenya. Vatatoronga nababa mwana kusvika takazoti nei toita sei nemwana ndikatoenda kugokwe nemwana. Ndasvika kugokwe mbuya vaibva vatoti alright vairapa pamba pawo paitogara vana. Pachigara vana paitogara vanhu vanoita sei vanorapa. Gogobva wanditi mwana uya mishonga yake anofunda sei apota achibikirwa. Saka iwo zvoda kudzokera kubasa chidzokera nemwana chidzokera kubasa. Iwo mwana unopota kuita sei hama dzako dziri kuHarare dzinopota dzichiya dzichitora mwana. Saka gogo waye vakazosvikawo pakuzoti inini chi ndofungawo kana kuti vakazviona kuti handizvigoni kana kuti ndobva wandifonera kuti mwana ndobva ndikanotora mwana uya akangoti achigara wiki situation yemwana bva yatoita wese ndobva ndafonerwa zvikanzidzoka vandadzoka zvikanzi yaendese vabereki vangu vakati takakudza nenyaya yatanyaradzwa yaendese mwana wako kupi kuchipatara. Ini ndikati mama ndinogara kuEastern Cape kuya kunoko. Saka kana muri kuti ari serious chazoita sei munin'ina wangu mumwe but alright chimira ndinomuendesa kwadoctor. Vamuendesa kwadoctor. Amuendesa kwadoctor zvinhu zvakatozoita wese. Ndobva nditi peshi zveshuwa uya urapise mwana. Ndobva ndatokwira bhazi vandatoya kunoko ndasvika mwana ari kugwina. Ndasvika mwana achigwina ndobva ndati ndakwenda naye kuchipatara vanaenda naye kuparire Nyatwa. Ndasvika naye kuparire Nyatwa but apinda muchipatara vapuwa mubhedha bva admitwa kudaro ari muchipatara. Ndikasvika pakubvunza ana bamukuru vangu. Ndikati bamukuru ana bamukuru ndokumbira kubvunza. Mwana uyu ofa here? Pasina chamunoziva kuti mwana uyu ari kufa nei. Zvikanzi nana bamukuru mainini tinofamba. Ndikati zveshuwa ngatifambei. Ndikasvika pakutaura mashoko anorwadza. Ndikati hongu mungandirwadzise ndigoshaya n'anga kana maprofita anorapa mwana. Asi kana mwana wangu afa handizoshaye zvekuita pamwana wangu. Nekuti nina mungati like ndaizvitaura turi kurwadziwa. Zvazosvika pakudaro tabva tanzi takubuda muchipatara. Tasvika pakubuda muchipatara ndabva ndanzi bamukuru bva watotumirwa mari. Baba mwana vaitumira mari bamukuru bva watotumirwa mari. Bamukuru vatumirwa mari zveshuwa bva watohayawo mota. Saka mainini vangu vari pachipatara vakatotaura kuti mwana uyu akabuda muchipatara ari kuenda kupi. Because uyu maitanya havana imba. Ine kumba mwana uyu haasi kuita sei? Haasi kudiwa. Saka mwana haana kukuita sei? Kwekuenda. Tabuda muchipatara zveshuwa. Bva wafonera baba womwana. Zvikanzi lavhu mwana ari kuendepi? Lavhu yakati mwana anofanira kudzokera kupi? Kwarota. Ini ndikati munogodzosera mwana kwarota zvine zveusiku. Kwarota kwacho anenge achinogara nani. Zvinenge zvichifamba sei?
zveshuwa mota abva yatouya zvikanzi pindai mota, ndikataura baba mukuru ndikati ndinoendepi, handina kuenda nemwana because mimi mukanditi pinda mota uende, handina, ndinotangira papi, handina imba ini, mai vangu vakatostrokawo, saka ndinotangira papi. Kusvika nyaya yakanetsa, kusvika takamira vazonoti nyaya yanetsa, zvikanzi ngatiende kupi, kumba kwangu baba mukuru vakuru. Bataenda ikoko batasvika bva vataurirana zvikana baba mukuru. Saka baba mukuru vakanga baba mukuru vangu vakati torai chima inini venyu muite sei muende navo. Vava vakati aiwa kunoku ndokudhuze kwekuti tinokwanisa kuita sei, tinokwanisa kufamba ndichiuya, pane kuti mimi tu mozopota muchiita sei muchiuya, inini wani ndokwanisa kuti pota muchiita sei. Zveshuwa ndakagara almost 6 months ndiripo. Ndagara 6 months taiendawo kunoshandirwa, tichidzoka tichiendawo kunoshandirwa tichidzoka. Kusvika inini ndazozviona kuti ndichigara mumba memumwe mukadzi ofichini ndakabuda mumusha. Panika kuti obviously vanhu vangu vanogona kundinzwisisa, but pane pakaita sei kuomesera munhu. Kusvika ndazoti ndombodi pati papo pa 4 months, ndichiri 4 months ndiripo, ndakasvika pakudzokera kumba kuna mama vangu. Ndikati mama, ndokumbirawo sarai nechini mwana ndidzokere kubasa, because inini ndoita zvikuru kamusoro yangu yaDecember. Ndobva ndati mama, ndokumbirawo musari nemwana wangu. Mama vangu akanditi ndikati ndozvinzwisa kuti mune stroke, handiti ndinokuchengetai, ndotsvaga musikana webasa anenge achigara nani naTanya. Vakanditi mwana wako anoita sei, anorwisa. Ndakavanzwisisawo. Ndandati mama indi ndichangokwira bhazi ndoenda. Vakati ukasiya mwana panapa ndozviuraya, nekuti ndiri kutochengetwa nechi nemunina wako. Ndikati nge tinobatsirana wani. Zveshuwa ndakatsamwa. Ndikakwira bhazi ndikati vandageza kwanga tokuma past 6, vandageza vandati ndakuenda. Ndakufamba nemwana wangu ndakaremera. Ndikati Tanya, kwaudire mwanangu kuti tife, nekuti ndakanga ndapererwa. Mwana wangu akaramwa akati handifuni, ane mama wedza anotaura ndevere, akati handifuni, bva atofamba kuenda kumberi. Ndobva ndasvika pabus stop, ndobva ndagara nasina kana $1, nasina kana mari. Ndatanga kuchema. Papapfuura mumwe mukadzi vandatoti ndokumbirawo mari, ndoda kuenda kupi kwakati, vanaenda ndabva ndipa. Vandakwira kombi vanaenda kuMbare. Ndasvika kuMbare, hanzvadzi yangu yakangoti ndichisvika bva yafonerwa nana mama. Zvikanzi munhu watambira ikoko mwana yakatanga kurwara uchazvigona here? Ndati saka ndoita sei kana mimi makundiomesera kuti mwana uyu anorwara momuomesera murimi muomesera ini, saka ndichamisa kupi mwana uyu? Vakomana vaya vasvika pakuronga vakati ngati mwana wanzvadzi dzangu bva dzauya, zvikanzi ngatitorei mota tite sei titore Tanya tonomusiya. Ndatoya kunoku kuna baba mukuru. Tasvika kuna baba mukuru bvaunzwa kuti handiti muri kuona kuti ndopakamira nyaya, saka toita sei mwana wedu akangogara mumusha menyu, saka muchazoita sei? Baba mukuru akati aiwa isusu akataura nemukoma mukuru, maitanya ngavadzokere kupi? Kumba kwababa mukuru vaya. Ndadzokera kumba kwababa mukuru vaya ndagara paye. Pakasvika zveshuwa time yekuti pakauya mumwe mukomana muzukuru wavo akati ana sekuru, kana muri kufamba haisi nhau yekufamba side 1, makutofamba masaidi ese nenhau yekuti muri kuiziva nhau yechi yemwana. Zvikanzi alright, ngatifonere. Bva kwafonerwa bhozhongora zviga atipa nhamba, vatitienda kwaziko. Taenda kwaziko zveshuwa tasvika kuya patatoudzwa zvese zvatikaudzwa patapuwa mushonga. Time yatikadzokera baba mukuru akatondibvunza akati maitanya mapuwa mushonga uyu muchanoushandisira kupi? Mandatoti ndinosvika kuna maiguru ndotaura nawo. Inde zveshuwa maiguru wangu anonamata chechi dzemapostori. Ndichisvika kuya maiguru ndikavaudza, vabva vapirwa nyaya vakati aiwa inini mama zveshuwa mushonga handite sei, handidi. Ndakavanzwisisa because munhu anoita sei anonamatawo chechi dzake. Zveshuwa mushonga yandakatora ndikaita sei ndikarasa. Ndazozviona ndikati saka nyaya iri kumbogumira kupi? Ndabva ndapererwa. Zveshuwa bva ndadzokera futi kumba kwedu. Hanzvadzi dzangu ndakangogara 1 week. Bva nditi tikudzokera nemwana futi kupi? Kumusha kuya kumba kwababa mukuru wako. Zveshuwa vakauya, bva watora mwana, bva wamisa panapo. Ndofunga akagara dzinenge 3 days, ini ndasara kumba. But mwoyo nekurwadza kuti mwana uyu anogwina usiku, anogwina chero nguva. Ndikati saka inini ndikasvika pakuti hanzvadzi yangu toda kuenda kunoona mwana kuti zvakamira sei. Zvikani hanzvadzi yangu azviite, musiye ikoko, nekuti ikoko ndokwanofanira kuita sei, ndokwanofanira kugara. Tasaone dambudziko rauri kuona. Ndobva ndati zveshuwa ndobva ndatoenda uno kwababa mukuru, bva ndatora kadhi randaida kwababa mukuru, bva ndatodzoka. Bva ndatoti bva ndamufonera ndakutosvikapo ndikati hanzvadzi ndakuenda unoona mwana. Akati handisi kuda kuti uende unoona mwana. Ndikati hanzvadzi ndokumbirawo, munozviziva kuti ndine mwana wani, ndokumbirawo ndingoenda unomuona kuti akagara sei. Ndasvika pano zveshuwa baba mukuru ndakasvika vasipo vaenda kubasa, bva vadzoka. Bva ndati baba mukuru ndauya nekadhi asi ndakuita sei, ndakudzokera. Baba mukuru vakataura neni vakati amainini tiri kuzvinzwisisa kuti makudzokera, munozviziva kuti ndinozvishandira, ndine vana vakawanda. Nhasi mimi mukasiya Tanyaradzwa ndikwanise kumusiyira amaiguru venyu. Mwana uyu anogwina, kunogona kungoitika chimwe chinhu akanzi mwana akaita sei akafa, zvinozonetsa mangwana.
which means makuru ayo nebasa rangu, makuru aya vanhu vangani, ndine vana vangani. Tase vana vangu nhasi havasi kuenda kuchikoro vari kudzingwa. Saka imi mukaenda mwana muchazoti ndinoita sei? Ndikavanzwisisa bamukuru ndikagara. But neni nhau yekuti baba vemwana pandikaunza mwana vakati anga asingadi kuti mwana aida kuti ndinomudzosera kwarota. Ndikaona kuti no ndikanomudzosera kwarota zvozodini. Inini ngandite sei? Ngandichimira nabamukuru ava vakuru because ndo vakuru mumba mavo. Ndikamira nabamukuru etisi ndikafamba ndogona kuwana kuwana rubatsiro. Akatanga kufonera bamukuru achiti ngabve pamba ipapo ngasiye mwana ndoziva zvandoita nemwana wangu. Ndikati anoziva ndikati yani vana vakawanda. Anoziva zvanoita nemwana ari paground here ari kuziva here kuti mwana waye akamira sei. Zvishwanya muri kutaura inorwadza nyaya muri kutaura gomongo. Asi nhasi tasvika pano ende kutaunangura kwese kwawaita kukuratidza kuti kutsvaga rubatsiro. Vatariri nevateereri vakakutarisa varoda kunzwa kuti saka rubatsiro rwauri kuda pamusoro pemwana wako muzuva ranhasi rwangwachimuwo kune veshe veruzhinji veZimbabwe vakatarisa kuti chii chamuri kuda kubatsirwa nacho amai Tanya pamusoro paTanya? Chandinoda kubatsirwa nacho pamusoro paTanya, inini ndine kuti tanyaradzwa kugwina kwaanoita, nekuti tanyaradzwa akagwina. Anoti akagwina chinhu chake chinomira, chakamira anobva tanga kugwina. Apedza kugwina anoseka chikwe. Saka inini ndine kakufunga kuti mwana wangu hakusi kugwina kwaMwari. Kubatsiro rwandinoda nderokuti kune vabatsiri vanobatsira vandibatsiriro mwana wangu. Vandibatsiriro mwana wangu nekuti mwana wangu ari kupikira mhosva dzaasingazive. Pane zvinoitika, inini mai vake chai anondirwisa. Hakuna mwana anoda kurwisa mai vake. Hakuna mwana anoda kutuka mai vake. Mwana uyu anondituka, anondirwisa. Ende mwana ndinokumbira rubatsiro kuti kune vabatsiri, maprofita kana n'anga zvadzo dzinobatsira vandibatsirawo dambudziko iri. Nekuti inini ndakatoramiwa nevabereki vangu. Kusvika vakaudza kuno kwandiri kugara kuti mwana iye akafa, munopedza mega. Saka pasvika nyaya paita sei? Pandiomera. Alright, mai Tanya, I'm sure vangachiona uchawana rubatsiro rwenyu. Saka izvozvizvi Tanya wacho ane makore mangani? Tanya ane 23 years. Ane 22 but anosvika 23 musi wa11 July. Zvimwe zvese kudya anodya ke? Zvese kudya anodya, kuenda kutoilet anoenda kutoilet, but ane time yekuti akatanga kugwina anokwanisa kuzvitira. Zvimwe zvese anoita zvese zvinongonetsa ndezvekuti nezvekutaura kunonetsa. Ndova mati kana achingogwina nhengo yake inomira, then akapedza kugwina anoseka chikwe. Zvobva zvapera. Dzimwe nguva kana zvakakwidza anogona kutogwina kana ka10 pazuva. Ende kudonha kwake kwaanoita haadonhe zvekuti anoti dhi, tanyaradzwa anogara pasi ogwina. That time ari mudiki aisvika pakuti ona icho, ona icho, ona icho. Asi zvine zvaachakwanisa kuita sei kuzvitaura, anogara pasi otsvaga nzvimbo yake yakanaka ogwina zvake oita sei opedza. Kuchipatara vakati kuchipatara vakangomupawo mapiritsi vachiti mafitsi, but zvakazoisvikawo kuti ndizomuti dzimwe nguva kuti asazotora mapiritsi nekuda kwekugara kwaaiita kudzimba dzaaigara pamwe anetsika yekuramba mapiritsi. Asi nekuzofambawo taizoudzwa kuti mwana uyu ari kumwirei mapiritsi nekuti mwana uyu ari kurapwei. Saka ndakazovasvika ndakusvika panguva yekuti ndakutadzoza kuti ndomupa here ndisamupe here, because nyange uchimupa mapiritsi acho anoita sei anogwina. Ende ukamubvunza chinonyanyondirwadza mwana wangu, ukamubvunza kuti unorwara nei, anokuitira zvaaita achigwina. Kana asisagwina anokuitira zvaaita achigwina. Saka zvinondirwadza, anotokuratidza kuti ndinodai. That time ari mudiki achigona kutsanangura aitokudza kuti time yandadonha wadaidza mama ukati gogo uyai tanyaradzwa arwara. Saka zvinondinetsa, zvinondirwadza. Asi papa ndakunyatsonzwisisa, munoti kana achinge agara pasi adonha nhengo yake omira, hapana zvaanoratidza here sekuti pane zviri kuitika paari? Anoswatanudza maoko, hagwine zvimwe zvinoita vana. Anoswatanudza maoko, tsinga dzake unodzinzwa dzichirira. Akaswatanudza makumbo nemaoko, akaisa ruoko pasaidi. Ndozvaanoita Tanya. Haparadzi kunge pane zviri kuitika paari, unge ari kurara nemunhu sinzi muchiti nhengo yake ino. Ndosaka ndikuti paanoita zvinhu izvozvo handiti anoswatanuka kuti tsinga dzake idzi dzinenge dzichirira idzi zvese nemakumbo.
kana akadaiso zvinenge zvokuti anopedzera kubuda musodzi. Saka ndizoziva kuti panobuda musodzi chii chinenge chiitika, anenge achirwadziwa here kana kuti pane zvinenge zvichiitika paari. Ipo pacho paanenge achiita zvinenge zvichiitika hapana panoratidza kuti anenge achirasawo mbeu yababa kana kuti atinoti mawet dreams. Pandakazvinotisa izvozvi uyu ene zvipari zvino haachabvumi kana kugezwa neni, haachabvumi kana kuti nditarise pendi rake, anotobatsirwa nabamukuru kana vabva kubasa. Asiwo banguru havana here zvavakakutaurira mushure pane zvanenge vaonawo ndozvikuitika mwana ari kurasa? Kunyange ndichigeza mapendi izvozvo handizvioni. Hamuzvioni? Aiwa, handizvioni. Mukomana paanenge achigwinha paya ane here zvaanodudza kutaura nemuromo wake? Patime yanogwina haatauri, asi azomuka kana mangwana makuseni anogona muka kuma5 okuti ndoda kuenda kubasa. Womubvunza kuti naitanya unoenda kubasa kupi? Anoti ndinoshanda kuchibhorani. Wobva wamuti tanyeradzwa unoshanda, obva ati ndoda kuenda kubasa da unotsvaga madhora. Saka ini zvinobva zvandinetsa, ende zveshuwa anenge ane zvigubhu zvake achiita sei. Anotori neindasitiri yake kuti aitopinda nazvo kana zviri 15 opinda nazvo mumba umu paanorara paipai orara akazviri kumusoro kwake kwepiro. Makuseni hanzvadzi dzake dzichimuka anoziva kuti ini ndinomurambira. Hanzvadzi dzake dzinotora zvigubhu zviya dzomugarisa, tinge zvimwe zvacho zviripo apa. Saka zvigubhu zvanenge azviwana kupi? Anozvitsvaga, akaona chigubhu akakuona uchiteka mvura oisa mvura oti ndoda enda notengesa. Ipapa anenge asingagwini, anenge achitotaura otokudza kuti ndoshanda, anotokudza kuti anodaidza, ane mastai vanhu vanodaidza. Ende mastai vanhu vanodaidza vanhu vari mufamily. Tiri kuenda kupi naye Tanya? Tiri kuenda kupi? Kune ikoko? All right. Oh. Ndopa unochera panapa? Unenge uchichera chii apa? Mvura. Mvura unenge uchida kuitisei? Panapa. Ndiwo unochera panapa? All right. Saka ndiro basa raunoswera uchiita here? Unoshanda kupiwo? Unoshanda kupi naye Tanya? Wo, mune muchiite ikoko? Chimbochera tione nefoshoro. Mbochera tione kuti mukomana mukuru anogona here kuchera. Ndokubasa kwako ero? Oh. Kunonzi kuyi kubasa kwako? Kubasa kwako kunonzi kuyi? Buritsa ivhu racho tione. Unoshanda pai? Tanya. Unoshanda pai? Amai Tanya, zvino zvamakugara kunoku kwa baba mukuru, support iya mamachambotaura iya kuti baba vemwana vaimbotumirawo mari, ichiri kuuya here support iyoyo? Aiwa, baba vemwana havachatotumiri, havasisina chavatotumira panhau yemwana. Muri kutaurirana here kuti sei akusada kutumira? Hatisi kutotaura tese nenhau yekuti kuuya kwandakaita kunoku haana kuzvifarira, handizoti anenge asina kuzvifarira because haana kuzombobva akataura neni zvakare. Saka muri kureva kuti kurarama kwenyu kwese kwamuri kuita pano baba mukuru ndo vari kuita zvese nemudzimai wavo? Baba mukuru ndo vari kuita zvese, vakabvawo kubasawo, zvavatenga izvozvo ndo zvatinoita sei, ndo zvatinoba kudya izvozvo. Ndosaka ndiri kutaura kuti upenyu hwasvika pakundiomera. Because handisisina support inobva kuna baba vemwana. Ende pandakagarawo, ndakatongogarawo. Tokangomirirawo zvavanoita sei, zvavanenge zvauyawo nazvo ndo zvatatokubatsirana kudya. Iko zvino tina baba vatakagara nawo pano, regai tinzwe zvizere kubva kuna baba pamusoro penhau yemwana uyu. Baba, munganditsanangurirawo kuti ukama hwamuinawo naPatience hwakamira sei? Ukama ndinao naPatience Nyangwindi, vana vamai vaTanya.
Patience yangu indi akaroorwa nemunina wangu mukadzi kana wamai vangu nekuti baba vangu vanga vaina vakadzi vatatu. Saka amai vangu ndovokutanga, koita amai nini vechipiri vari pakati, koita mukadzi kana wekupedzisira wababa vangu ndewechitatu, ndiye ane mwana azozvara uyu Tanyaradzwa. Saka nhoroondo iripo ndeyekuti Tanyaradzwa ndakamuramwirwa nehanzvadzi dzamai Tanya mushure mekunge vaitawo mainvestigations avo vakanzi ayo uyu ndiye mukomana mukuru wemumusha. Saka chiri kunetsa ndechekuti inini ndinoita basa rekuzvishandira. Saka zvandinozvishandira handina wokusiyira mwana, sezvo baba vemwana neamai vemwana vari kuita sekunge vari kukandirana mwana. Sezvo vari kukandirana mwana, amai vemwana vakangobva pano pandiri pano, ndini ndiye ndisingachakwanisi kusiyira mumwe mukadzi mwana wemumwe mukadzi anenge abva pandiri. Saka rata songe dambudziko ipapo, kana ndirobva ratova dambudziko. Saka chishuviro changu ndechekuti dai zvaigoneka, pagoneka kuti pabatsirike ipapo kuti amai vanzwisise kuti vakasiya mwana vari kusiyira mumwe mukadzi, uyewo kuti inini ndiye ndisingachaende kubasa, nekuti handingagoni kutora dambudziko remumwe mukadzi ndichipa mumwe mukadzi. Ipapo pane pakarema ende pakaoma. Sekutaura kwandinogara ndichivaita kuti mukange mangobva pandiri zvoreva kuti handigoni kuti ndipe imwe bhedhe kune mumwe mukadzi, kuti chengeta mukadzi ane amai wapenyu ana baba wapenyu, zvinoita songe ndaita utsinye. Alright, bangu nichata sekuti nichakudzosai kumashure bijana. Imimi sababa mukuru muri kunzi ndimi mukomana mukuru, ndimuri kuonawo dambudziko riri kuitika apa. Imimi muri kutiwo chii nenyaya yakadaiswa iyi irimo mumusha menyu? Mwana uyu atenderera kusvika azosvika pamuri panapa. Chiri kuita ndechekuti isusu sababa mukuru tingangoti sevakomana vakuru kunotanga mukoma mukuru, baba waruyimbo ndowekutanga, ndewo amukuru mumusha mese kuimba yababa wavo. Kwetawo kwangu ini ndiri mukomana mukuru, kweta mumwe mukomana ari kuBotswana ndiye wababa mukuru wepakati, saka nababa 3. Saka tese takadaro tiri vatatu tikuti ayo dai mwana dai abatsirwa. Achiri kunetsa manje ndechekuti kakubatana kachikuti tikonekte kuti zvese zvinyatsoita zvese pamwe chete, ini nemukoma mukuru zviri kufamba, asi kuti tichikonekta neimwe imba iyi nevamwe wasipa vana amai nini vana vana amai nini zviri kunetsa. Tiri papo baba mukuru, toda kuti mutitsanangurirewo kuti mararamiro amuri kuita nemwana nezvamuri kuonawo pane mwana kana achinge asvika padambudziko roro rangachitsanangurwa namai vake kuti raanozosangana naro. Chinoitika chekuti mwana anoti anogara pasi haadonhi, haaiti zvaya zvokuti anodonha akamire, anotogara pasi otanga kugwina zvaanoita zvokutwasanudza muviri wake akaomesa tsinga zveshuwa, zvokuti unyatsoona kuti tsinga dzemwe dzinenge dzichakurira kuti urishanyazwa kuti zviri kumbofamba sei. Apedza izvozvo achingopedza kugwina anobva aseka, sekunge ari kutoseka inini kuti ndagwina wakatarisa, kana kuseka amai vacho sekuti ndagwina wakatarisa, saka kuti ngandiitei zviya zvokusvotesa zvezvo, masekero ekusvotesa aya ndoanoita. Apedza izvozvo ati gare garei, ukamubvunza kuti kochi chiri kuitika, anototanga kutaura kuti ndinoshanda basa rakati, ndinoita zvakati. Womubvunza saka achitotaura nemazita kuti ndinoshanda kwakati, ukataura zvondokurova anobva atotaura kuti ndokutaurira kuna nhingi kuti uda kundikanganisa. Saka vana nhingi vacho vanonga vataura ndotoona kuti ko zvavari vemhuri haakanganisi kuti anotaurira zita remumwe munhu, anoramba achizokorera vanhu vamwe chete ivavo. Saka ndozvinoita zvokundikashikamadza kuti sakureva kuti zviri kuitwa nemunhu kaizvi. Kuenderera pamarevelations atinenge tichiona pamukufamba kwatinoita, tinonzwa kuti zviri kuitwa nemunhu ari kutodya sadza. Saka dambudziko rinenge rakuita mwana nderekuti tinechiti sezvo munhu asiri kurwadziwa kuti mwana ari kutambudzika, haana chaanozi, haana mhosva. Saka tinoda kuti kurwadziwa kuti saka kana zvichiitwa nemunhu ari kudya sadza, ko dai tawana mubatsiri kana munhu anongosumudza izvi oisa pane munhu iyeye ari kuita sei, ari kukonzera kuti mwana aita sei, arware. Kumboisawo kuti anzwe kuti zvoita sei, uyu mwana osunungurwa ozviraramira upenyu hwake. Kana zvichinzi Mwari atendera ozvishandirawo, amai vosunungurwa ozvishandira, oshandirawo mwana wavo, baba ozvishandirawo mwana wavo,
zvoendeka. Saka chikumbiro ndechekuti dai zvaigoneka kungosimudza dambudziko iri kurisa pane iye wacho kana kuisawo pamwana wake kuti anzwe kuti zvinoita sei, kuti iye atirimuke kuti anzwe kuti kana chiti ngatigadzise nyaya onzwa kuti tiri kuti ngadzigadzise nyaya. Nekuti chinondorwadza futi mumurimo umo ndiri kunzi inini nekuti semukomana kuti pakufa baba ndakapawa tsvimbo dzababa vangu, ndapawa tsvimbo dzababa vangu ndakapawa jekerere, asi ndakadzisiya dzina amai ekumusha. Saka amai panzvimbo kuti vatarire mwana womukomana mukuru kuti ayo tsvimbo dzababa ndinadzo, vari kuti mwana mukomana mukuru akataura kunzi tsvimbo, akabvunzwa ndakamuti inini tsvimbo dzina amai ekumusha. Mukomana mukuru ari kuti pandakaenda kumusha ndakabvunza amai kuti amai mukoma uri tsvimbo ndimi nadzo, amai kuti dzina mukoma kuno. Asi chinochemesa ndechekuti amai ndiwo ane tsvimbo dzacho. Zoita sekuti munina kana akudziona tsvimbo dzako, nekuti mukufamba zvikunzi tsvimbo ndo dziri kukonzeresa dzakutanga tsvimbo dzacho ndinadzo, nekuti tsvimbo haigoni kushanda isina munhu ari kuitaura zvekuita, inoshanda uchinge waitaura zvekuita. Saka munin'ina wacho akuona sekunge inini ndiri kuroya mwana. Ndakurevhiya kune zviri kumashure ndoona sekunge munin'ina kuunza kwaita mwana, kuunza kwaitwa mwana pano ari kuti ndimi muri kuroya mwana, saka ronoraya mwana. Asi tsvimbo dzina amai kupi? Kumusha. Imimi mapomerwa kunzi ndimi muri kufungidzira kunzi kurwara kuita mwana uyu ndimi muri kukonzeresa. Makambofambawo here kana kuti makambozvitsvagawo here? Takazvitsvaga namukoma nekuti tange tati tichiita as a family. Pana bishop atakamboenderawo kuGuruwe akatitsanangurira matsananguriro, ndikamutsanangurira ndikamubvunza inini kuti inini tsvimbo dzandakapiwa ndakapakafa baba zvinzi tsvimbo ndedzaubaba, ndidzo here dzingange dziri kukonzesa kurwara kwemwana. Akati kwete, imimi dai muri kukonzesa kurwara kwemwana maisatombozvitaura. Saka zinokonzera machinzi tsvimbo nemhaka yei? Zvikanzi aiwa kune zvimwe zvinhu zviri kuseri zvamusina kutsanangura zvakamira sei. Tikaenda zvekare kune mumwe muziyoni watakaenda kuchitungwiza kwanamukoma, akataura zvimwe chete zvekuti aiwa kune munhu ari kutodya sadza pawanin'ina wenyu pana hanazvo. Saka pamuri kutaura kuti kumusha uku makasvika mukuti makadzira amai, imimi makaenda kumusha mukadziona dzina amai? Ndo watitori nadzo pandakaenda chiti ndiri kudzida tsvimbo dzedzi nekuti ndinada kuti tingodzibvisa mumusha. Amai vakati dzirimo ndakadzisiya ndakangozvikanda mudhiramu mumba. Ndikati chindipe kanzi zvotoda nguva yakareba kuti ndidzitsvage. Ndikati akanhaya amai handi ndo tsvimbo dzangu. Kanzi vakatotaridza imwe mudhi yekutotaridza kuti havasi kutoda kundipa. Saka ndikaenda taura namukoma ndikati aiwa ngatichishandisei munin'ina mwana wavo kuti ataure nawo kuti waburitse chimbo tigone kunzwa kuti ndidzo here dziri kukonzeresa. Munin'ina akasvika pakuti inini ndakutengesa ndiri kutomanikidza mukoma kuti tipei chimbo, nekuti amai vari kuti ndikaenda kwavari vari kuti dzina mukoma, ndikaenda kuno mukoma kuti tsvimbo ndimi nadzo here vari kuti dzina amai. Asi mimi tsvimbo hamusati madziratidzwa? Handina, kubva pandakadzipiwa ndakangodzipa amai. Alright. Pamutemo maifanira kuita sei? Pamutemo ndaifanira kuti ndaimirira vanin'ina pandakapiwa tsvimbo dzengu vachiri vadiki. Saka ndakaona kuti ndidzichengete inini hazvigoni, nekuti pakwana chinoitika pamutemo wetsvimbo dzine muko wadzo wokuti zvaunodzitaura ndo zvadzinoita. Pamutemo tsvimbo ukabata tsvimbo dzemusha ukadzitaura zvekuita ndo zvadzinoita. Saka ndati no, inini handikwanisa kuti ndigare netsvimbo idzi, ndigarise nani? Naamai. Kumirira vanin'ina kuti vaita sei vakure, they were young by then. Kana even mombe dzemusha handambodzigowa, even kana dzimba dzababa handambobvira handina chandakabata ndichimirira kuti vanin'ina vakure tizoti vakurizina vaane pfungwa dzakakwana. Pasina nozi ndiri mudiki tochiita zvinhu zvese pamwe chete zvinova zviri kutadzika pari zvino. Ndopamuchawirirana kuti tichizvigadzirisa tese pamwe chete. Amai vava kuramba kuti chimbowa nadzo, vanin'ina vakufungidzira kuti ndiriita sei kuti amai vandipewo kuroya mwana, kuti amai vandipewo vakutonditya kuti apa mukomana agona kuzoita it's my thinking kuti ndogona kuzokanganisa vana. Saka ndendati nini munin'ina timushandise tikandika tabvumirana, asi akazodzoka nerweseri akuti mukoma uri kuyambira netsvimbo. Asi tambomutuma kuna amai kuti taura naamai waburitse chimbo, asi aenda kuna amai handizoti wakataura kuti chii. Amai havana kuti uyewo kwandiri kuti munin'ina wako achikumbira tsvimbo ndimupe tsvimbo, havana kunditaurira.
saka zvakataura navairi zvinozikanawo vairi. Asi munina mashoko akataura kumuzukuru akati mukoma uri kurambira netsvimbo. Nokuti ndikaenda kuna amai wauri kuti tsvimbo handina dzina mukoma. Akauya kwandiri ndoti aiwa munina tsvimbo ndakazisiya kuna amai. Ndochitaura nin'ina chiuyai tiende kuna amai tinogarisa nyaya yetsvimbo munzwa kuti dzina ani muchaona kuti dzichaburiswa naani. Havasi kuuya. Saka ndichanzwa zviri kufamba sei. Ndodambudziko riripo. Nekuti chiri kunetsa ndechekuti mumusha mumba medu isusu vakadzi navamai vangu haasiriye mwana ega akaremara. Itrue. Kuno mwanzo prominence akataura namubaba wake mushure munge tashaya kuti ugadzirika sei. Nekuti haanga asina mai vacho vakabvawo mumusha nekuda kwokutambudzika nenyaya yemwana iyi. Saka ndo nyaya iripo kuti pane mumwe akafa mumwe munina namba 3 kubva pandiri akangofa hamene kuti chinge chiri chii anga asiri munhu akangosvaura chisiri chimunhu hamene kuti chinge chakaita. Saka tangonongedzera kuti ndo zvimwe zvinge zviri kukonzeresa. Asi kuti tiise musoro pamwe chedu nevanina vangu kuti tipedze dambudziko iri. Vari kuita songe vari kukandirana. Kuti vanyatsouya zvinyatsouya tinyatsoti dzwi kuti takufamba kuti takuti dha havasi kuuya. They are complaining. Varongochema nyachiramba ichitenderera pachimbo ichitenderera. Ini chandakuita ini semukomana kuti ndechekuti ndakutopomera tsvimbo idzodzo nokuti vaning'ina vako ndinongedzaka kuti ndiri kuroya ndisina tsvimbo dzacho dziri kuna amai. Asi tsvimbo chandozani pamurawo wespirituality ndokuti munhu ukataura tsvimbo dzinoita zvaunguvatsonza. Sapana ari kutaura netsvimbo kudai sokumwana zvakutoreva ndo zvazvakutoreva. Vatari ndofunga mangozvinzwirawo nyaya tinayo pano inosiririsa kuti mwana mukomana uyu ari kusvika pakugwina. Pamwe pacho anzi kana achinge agwina nhengo yake inosvika pakumira. Inyaya inorwadza. Ndofunga kuna namai zvinhu zvakaoma kuti unenge wabereka mwana wako kuti agowo something muupenyu agokuchengeta. Asi nhasi unenge wakutsvaga rubatsiro. Isi tinongotiwo kune vanoda kubatsira nhamba ndidzo dzataisa pascreen munobatawo muchibatsirawo muri iyoyi kuti dai vaona rubatsiro pamusoro pemwana wavo. Kune vateereri nevatariri vedu tirongotiwo musakangane kusubscribe to our YouTube channel. Tine campaign yatiri kuitawo kuti by end of May tinenge tine 300,000 subscribers. Tinokutendai. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwamupurwa. Let us help you grow your business and reach more clients. Come and advertise with Zimbabwe's biggest online news television. We have a viewership of over 280,000 subscribers on YouTube and plus 369,000 Facebook followers. Bring your video advert, 30 seconds, to put on YouTube or Facebook for $50 per post. A JPEG flyer with text, $30 per post. Text with link, address, contacts and services, $30 per post. JPEG flyer plus audio, $50 per post. Squeeze back overlay, L-shaped advert, maximum length, 30 seconds, $50 per post. For more details, contact Sylvester on 077 376 1800 or Daniel on 777 655 618 or email on slymediastreaming@gmail.com.